Nesa mwe. Kubabana chikufana baipenda naso usati wasvika. Ndandiri murodi uya 1 hour yesenda tora ikufamba. Asa urova nditrouts singaita. Ndasingatombofunga kuti ngandaka. Apo ndichikutasa urova padhuze chaichaiya. Hapana kana ndisingakuitirisa wira. Baba ndakarowa nesiki nemwana wakandipa uya. Ndaurire. Ndakarowa nesiki zvokuti izvi zvindakutsamwira. Ndakutsamwira kungoti ndirumba mako zvoita tasangana kana parodi. Andaikuzvuwa. Andakarowa nesiki isingatongoita. But you want to see something. Mukomana wakandinyengera kumashuruku. Mukomana ngani edzi. Tara kunoko. Sizvo ukona mayimba angu andakafika amaupe. Ndatoa pachirongwa ndakutomwa mapirizi. Aiwa mufacebook yayo. Ibone kuti unomuziva pa. Unless kuti inini ndasaziva kuti ane AIDS. But inini ndakaku but iwo wakamutarisa ungafunga kuti ane AIDS. Bozi takashandisa maziso. Saka wakashandisa maziso. But mazuva tinoshanda kutestwa. Nokuti kana wasatestwa zvishwana AIDS zogona kukiliwa. Oh, saka pa wakatosecha ukati unotsvaga munhu ane siki. So apa ndakatonyatsotsvaga munhu ane siki ndakatokaura. Saka wezita ane siki musikanayo. Ndatozoti ane siki. Ai kunodaro iwo. Ende zvandatokudza ndezvokuti ndatoda kutozorara nekuti ndikufixe ndikupuwa AIDS kozovanyikira munhu ane AIDS. Ai usadaro iwo. Usadaro. Ungatoti inini ndaiziva kenini but iwo uziva kuti munhu ari kurwa ane siki. Ndaitozviziva. Ndatotorara newe inini. Aiwa usayikonodaro shamwari siki izvi sondotodzaza kuti mangwana ndotangira papi. Mangwana. Iyo Jackson risiko kwambolinzwa nezvare richitaurwa nevanhu. Anobaywa ropa rapora. Jackson risiki rinenge enzara kareboda rinenge rinobaya madhongi ndoroti ndinobaya. Aiwa ikonodaro. But unopesa wangu chi. Sawira apo iri kunzi HIV nesiki zvofambidzana. Zvonani kuti HIV because ndatware HIV. Aiwa ikonodaro wanditira utsingi singaidi. Apa Jackson rachanonzi ndinopendesa but iwo ndopauri kundore aiwa usadaro munhu uziva ikonodaro. Aiwa simfesu machokwadi. Aiwa ndani kuika wadungundudza kana iwo wadundudza toni AIDS right. Sawira mukomana wakanyengera ndiye. Saka paipono kuita bhesi yangu yakati kararapo unokuitira kuti undipe AIDS. Nditoti kana ndikazvika ndikurira kuendorana. Nditokurira nditozopuwa AIDS yakandipisa nechamari yangu. But ende pasika awazobanda saka. Hayi kunodaiwa usaronga kunodaro chamari siki aya siki Saka apa wakazobanda saka yakunibera. Usatamba kundibaka saka apa unotoziva kuti munhu ane siki iwe undipa munhu yeye. Ndondoati ndokuwina. Ndokuwina zviti unopinda wakuti. Yondira kuti bozi AIDS dai ndakatowana AIDS iri nani. Than siki. Apa iyo siki unobayiwa pamberi pevanhu. Indi unotombofenda. Iwe ndipotaura ndinobayiwa ndiri pamberi pevanhu. Osabaya jitende siki unombofenda. Ndinombonza vanhu ndava ndisandamboribayiwa ini.